Pamusorera baba, pamusorera namai. Yashitangwa yekutichinga nezvisangano nemaropa. Ngokuzvada nezvepamutemo. Saka tinokumbira vana baba tiusekera mashaka mangu tiusekera. Chambo titaure mchana togona kupinda munyaya dzatarinda kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudarika mambo munomuudza mumuonesa kuti anono apa panodai apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda, chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuchiita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwe unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa isi kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajaziri switi yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakachirume rakachengetedzwa. Kwaivi munesere miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandii ndikaita zvine zvisati zvangouya zvatoo mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musadewo vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo, kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvinoshokazwa musana, zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova izvo. Saka unozwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo asi kudai toda kuti nyika ifambe zvakanaka, murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatingodzidzai kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi wawo tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku owa munenge makapiwa tinenge takagadzira, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku tokamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku unoti ukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, arikuenda kutandara. Sabhuku ndo zvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Waho unoona achita kutamba nawo pamujayi. Ndipe nyaya iwe. Ndida kuti undibhadhare wechikomba chemudzimai wangu. Madhara kumudzimai kurova nyaya. Rovai. Zimbabwean Usona ndine nhau yomurume nokunga nhau ine nguva ichiiti asi kuti ndakadza kuti bate huko kuti ndiifambise ndobva ndaramba nchiiteerera ndobva ndazosvika pakwana odhiyo handinayo andindohungo kuti uyu ari kuda nomudzimai wangu hameno ndichanga muri munotendera here kuti ndipureya odhiyo yake pureya ndekuti hazvizwe batidza zvakafoni dzako
Kana akaenda kwaenda ngaite Kana chaenda ndodzora out msambanyiro Aiwa, ini handizoda zvese kai tosedza netime kumberi kwacho kana unofanira kungoisa paurikutarisa ndo pano nyaya pairi pacho rikuwhatsappsa isiku paaudio yanga yakunopera zvayo. Aiwa, kana ukatondipa ini pairi kwacho ndokunzwa ndiri ndega it's enough. Ndokana ndakatokwana handina kana favor pano ndinongotarise zvazviri isa kwaunoda kuisa kwacho ndinzwe gosingarambe tichimirana nyaya isi imwe machete. Alright, kimbonzwai kuni yakwasimboinzwa nemechitsvaka taura ite right kuda kuti imimi makazozwa nenhekandoti yamukuzwa yaudana nomudzimai ichokwadi nemazivira mukazozviita pakudanana ichokwadi wazwa here tichaona zvinotaurwa zvakutora asiri handidane nemukane mukadzi wake audana nomukadzi wako handisana kuzviita izvozvo wazvazviita tondishamisa wapa pautaura atombeziva kuti akaitengwa zvinhu zvanenge ndakarekodwa nani ndokundo munhu akairekodha auyamira apupure chikwadi chakazara wambonzwa pakunzi tichaona oti zvanoita mambandi zvangofanana ndikubvunza kuti wambozvinza kuti pakunzi anotonga ndizivira raka ndichishandiswa zvisina basa wasimuzirero tokauti ndo chakuva musoro pemurume uyu wiki rapfuura takapiwa mukuru munhu akakonzeresa wacho kuti indirambwe nemadzimai anga ndiye murume arapa. Ndine audio randinaro rinoratidza kuti iye aidanana nemadzimai angu auya kuma12 pakati peusiku achida kupinda mumba memadzimai angu asi iye murume akagara. Mira, no, regai ndibokuzai zvinoitika tere munzwe tinogona kuti tichitaura dzimwe nyaya tichipara mhosva tichigadzira kuti nyaya unoyatsonzwisa abatwa unoshungu asi nyaya yake haisi paprogram saka gara zvako pasi ndasvinza kana uri paprogram unoisa nyaya yako paprogram mapurisa varipo vanosunga nyaya tikatonga tikuziva kuti ndiuyasi kushaya mari yedasa no problem unotaura novako vana masunga right wanzwa zvataurwa wanzwa ora zvisine shedza mukadzawo ndikumbitsa pamusoro yeshangariro ndabata audio takaungana pamba semhuri sanga saadzimai vangu mukoma wadzimai nevanyina vangu naamai vangu ndovataitaura nhau yeye mudzimai wangu akazvipfuma
ndakuseri kuvakomana vako gungwe novakuru venyika. Mirai pakata, mirai pakata. Ndezvokumira manira. Simukai zvenyu. Mirai pakati papa. Right. Manyatsomira nditika. Moti dzasitari murunzani. Tera vanhu vai, takupai vanhu kufamba navo. Enita mangava. Right. Enita mangava kwanira saizvozvo. Simudza ruoko rworudyi. Ite Mwari ndibatsirei. Pachokwadi. Chandichataura. Kisa ruoko pasi. Right. Makadaro. Matiudza kuti varume vakagara pandanana. Ende munovaziva sei. Ende zvii zvata kuti vagare apa. Vari kusaiduka ndinoziva chinzi Tiona Madini. Ndakamuona ndibamuna wabamukuru wangu pangu kazida sisi wangu. Ndongoziva ungoti ndibamuni wabamukuru wangu. Kozotiwa ava ndiwo murume wangu wandakazvara naye vakafaira. Namusati mapedza takubvunza zvinhu zvitatu. Sei vakagara apa? Ini ndakazobvunzwawo kuti mukudiwa kudari kuti muno mabatirwa chikomba mukunzi mune chikomba. Ndosaka ndauya kuno. Kuroti nyaya vakagarira apa ndechikomba. Ikunzi vakunzi vanodanana nini. Vari kunzi vanodanana neni. Ari kuti munodanana nouyu ndiani? Murume wangu. Sei ari kuti munodanana nouyu? Vakunzi vane audio yacho ndokutoshandisika nchirori. Zvati zvava kubamuona. Handitozivi kuti pane audio. Hamusitoziva kuti pane audio. Handisi. Matoibvawo kuti pane audio. Ndatoibvawo kuti pane audio. Wanzwa here zvataura nenzira yavo? Vada kungobvunza. Zvavanotaura manyera. Nokuti patakaita dare pamba tatakatanga kupreya kuti vachizovabvunza zvimodhi ndizvo here. Vakamboramba asi vakapedzisira vabvuma. Zvimodhi ndizvozvo. Asi kunyengwa nemunhu akufurara naye. Ndobva wasumuka ndobva wamhanya kutora mushonga uda kumwa mushonga. Ndasumuka. Wabatwa nomukoma wavo. Ndobva tawapodza. Ndazosumuka ini ndo andaenda kwako mukomana. Ndaona baba namai vake. Ndakawapira nyaya. Amai vacho vanoratidza kuti zvinhu zvinyowani kwavari. Vakatoti ndashaura kuti ndingaite sei nezvikuitwa nevana. Ndakazvinzwa hangu. Takasumuka ipapo ndaenda kumba kwanaatezva. Ndakada ndiwapire nyaya iyo asi kuna naatezva haana kutambirika. Kunga ndatozobva ndakuda kumhanyiswa kuwe. Zvinhu zvemaudhi zvenyu zvokubikira idzi hapana wauya nemari yangu here. Ndati baba isu ndauya ndafambira tati kundigadzirisa. Manzwa here zvekutaura zvamurume wenyu? Zvese zvaari kutsanangura izvi mupindurei pano zvaari kutaura izvi kuti makambokurukura naui? Inini zvekuti takakurukura handibvumi. Vari kutondikiretera nyaya nemushure kunge murume uya ane 9 years handisiya. Vana ndikuchengeta ndega vana 5 vamwe vatosvika pakuroorwa musikana atosvika pakuroorwa ndiri ndega 9 years. Saka vakundikiretera nyaya kubvira ndingati kuna amai vacho havandiri, hanzvadzi dzacho havandiri, nabamnini vava havandiri. Saka vari kuda kuti ndibve pamba ndopa ndo maonero andiri kuzvitora. Handisi kuziva kana ndaida kumbonwa mushonga, ndambonwa mushonga ndopa neodhiyo kaikutaura ndambobva ndada kunwa mushonga. Handina kumboda kana kunwa mushonga kana kundigadza dare vakutaura handizvizive. Handizvizive. Akanga aripo ndiani pamukawagadza dare? Pandakawagadza dare pamba neinini pamba naamai vangu nehanzvadzi dzangu nomumini wangu nomumwe anoitwa Tori. Aipanga auya asakundika aenda kunhama. Saka varipo nomukoma wake waitwa Mai Bhini. Vese vanga varipo ivo? Vangu varipo. Varimo here muno? Handina kuvaona pano. Pavese amatsanangura vese hamuna kana wani ari munhu? Vanyinina vangu ndo varipo nehanzvadzi. Vari kupa vanyinina nehanzvadzi? Asiro ukama enda kurufu. Ngatimbonzwa ivava. Matopedza isisina here hamusisina. Bozi hamuna chamuchaitawo. Bozi mamubvunza mubvunzo kai? Mukati panga panani vari munhu ndobva matimimi ndobva ati pana munhu wake ndiasimuka ndiyauya achida kupreya audio manyasonzwisisa. Saka vakuru vanoti muti unowira kwakaita sei?
wakarerekera 2 zvatingangotaura ngatiti uswa 13 yaino witness yenyasiri werudzi rwenyu akanga aripo mazvinzwa aida kuona uyo achinwa mushonga but ndisati ndaenderera mberi murume wandikataura waya kumba kwangu uchiri kuyeuka zvandakataura kwazvinzwi tasangana ukati ndaya pano pamupenyu chichi ndikati handina nguva yekutaura ndine program asi tingotaura zveminute ndikakuti fona panhamba idzi unotaura nemukomana uyu ndiye anoita nyaya dzeusungano chikuzviwa muromo wangu uda kupinda mumotikari ndakati chikwere nechikwere hazvitese hazvibhadharani chiwo ukati mondiudza sei changabiri mundibatsire zvazvinoita ndinenge ndatarisa kumberi handitarisa apa cheta nditarisa kumberi pandaiti zvikwere nezvikwere hazvibhadharani pano grace period pano zvinhu zvamunoita so ndinoda kuti kana muchiita chinhu munodhirafta kuti mude bhobho but apa muri kudhirafta kuti mude bhobho yenyaya yedude yakataka nyatsai kuisota kuti imuhwine kuti mambo vakubatsirei but apa hamuhwine ndoda kutaura chinhu ndichokwadi makaronga zvakataka kana muti plana dai makatora vatorwa nesabhu maona nemamwe mavillagers makagara pasi maihwina uzvinzwa handisi kuti ari raitu maihwina nyaya 2 una zvazvinoita nyaya nhasiwa ndakataura 3 tisati namunhu utiwo ndo nyaya yawe ndikakuti kwete nezvikwete hazvibhadhara ndichireva kuti ndakabva ndafunga kuti ndakambokutonga iwe but nhasi wauchita kuti mukadzi chi ane chikomba ndobva ndazoti ko grace period yandikakutonga ukazodzoka iri mudare kuzoti ndawo chogumi chokubvisa chopfuma yawakazvarisana 5 ndifo ndikakubvunza 3 2 ndikati vana ndo vako ere handina kubvunza kuti vana ndo vani ukati chi saka ndikuda kuti kana uchindinzwisa ndinzwisise hama yangu ini ndinoda kuti chikomba kana chiripo tichachibata asi apa hasati changa ndiri kuti inini musi wa13 wei makakwana nowanhu nemahwitinisi yokunze akanga aripo uye achida kumwa mushonga wanza chechi chokutanga tangaona kuti nguva dzeumhandara neusikana hwenyu aiyevedzeka ezvo zvaakuunyana kumeso kwafamba kwenguva paakazvaka vana ainge achitarisika izvo achatarisikawo akutongoitawo mekapu yokutiwo munhu amazuva atifambiro vanhu vakadzi ava vanodzikira miri kana vaita se vazvara vanotapudzika nekuzvara but ndiri kuti ita zvinhu zvako wakachenjera kuti no panyaya yepfuma anza zvataura ati ndine kakawanda tichiwe isete unge tisingaone kuti but tichateera mumashure saka pano zvinhu zviviri kuti uyaino witness 2 zuva 30 nyange zvinhu zvakaoma zvakadii fana kunge nepfuma yevaridzi zvinhu zvifambe zvakaita zvakanaka iwe vanhu vese vari kuona vari munhu anopomba vanhu vese vari kuona vari munhu anoroya asi anobatwa achiroya ndiye muroya anobata achipombwa ndiyechi onza zvataura asimudza zvataura asi noti upindure ndati onza zvataura we ataura achiti mukadzi wangu chichi zvinogona kunge kuri kukuvenga kana kuti chokwadi asi ndiri kuti paunofamba ita unge zongororo rinooneka parinofamba usaita unge pandakafuroko rinongosikipa risingaoneke direction pari kuenda wazvinzwa dismiss iona yaswa